vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma Nashi ndiri murume ane makore 55 years ekuberekwa. Pari zvino zvangu ndigere muno muHarare, ndinogara kuBorodale. My brother ndine mwana wangu kani ndiye wandinochemera. Mwana wangu uyu musikana anoshandako kuSouth Africa ikoko, ende dzimwe nguva ndinotombozvibvunza kuti ko mwana wangu uyu why is it ariko kuSouth Africa ikoko, asi ndinoziva zvangu mhinduro. Ndiri mupfumi mukoma, but mwana wangu akatiza upfumi hwose hwababa vake ndokubva azoenda kuSouth Africa, ende kuSouth Africa uko iye anoshanda semusikana webasa. Zvose izvi mukoma ndinozviona, mamovements ake ose aanoita mwana wangu uyu ndinomaona, because ndine mweya uya wavanoti pachirungu monitoring spirit. Mweya uyu wemonitoring spirit wakapiwa kwandiri, but panguva iyoyo pandakaupiwa mweya uyu unonzi monitoring spirit wainge usati wapanduka, usati washanduka. Panguva yacho iyoyo ndakangopiwa kamwe kapazi kemuti kainge kari kadiki diki, ende ndikabva ndanzi kapazi aka kemuti ndaifanira kuti ndinge ndichizokachengeta ndichigara nako pose pandinenge ndiri. Ndaifanira kuti ndinge ndichizongokachengeta kari muhomwe dzangu. Asi mwana wangu mushure mekunge afind out kuti inini baba vake ndini ndakamushandisa, ndokubva azotiza, akanditiza akandisiya, akasiya upfumi hwose hwababa vake, ndokubva azoenda kuSouth Africa ikoko. Mwana wangu mukoma Nashi akanaka ende akangofanana naamai vake. Asi chakaitika ndechekuti inini ndakabva ndazoitiswa miko, ndakaitiswa dzimwe miko neimwe n'anga iyo yakati kana ndichida upfumi zvinoreva kuti inini ndaifanira kuti ndinge ndichizosacrifice mwana wangu uyu, ndobva ndazomupira sechibayiro, ende mwana wangu iye ngaakwanise kuti ange achizoroorwa, nekuti inini ndinomuronda kwose kwaanoenda ndinenge ndiinaye. Mweya wangu unenge uri apo paanenge ari, ndichimukanganisira ndichiitira kuti asazosangana nemurume wekuti anokwanisa kuzomuroora. Any move yaanoita kana ariko kuSouth Africa ikoko, kuburikidza neizvo zvinhu zvandinoshandisa, mweya iyo inobva yatomhanya, yobva yadzoka, yobva yaripota kwandiri, yobva yandiudza kuti pari zvino iye mwana wenyu uyu kune imwe n'anga yaakanzwa. N'anga iyi ine masimba, ende n'anga iyi kana akaenda kwairi n'anga iyi inokwanisa kuzotomurapa ikamubatsira. Kunyangwe mwana wangu akati ari kuda kuenda kumaprofita, then maspirits awa anobva atondiudza kuti mwana wenyu kuSouth Africa uko zvinhu hazvisisina kumira zvakanaka. Mwana apindwa nemweya wekuti ange achitanga kuenda kumasowe, ende akagara aenda kumasowe zvinhu zvose zvinobva zvazopinda musango. Zvino ndinongoti kana ndikagara ndaudzwa kuti zvinhu zvose zvinobva zvapinda musango, ndinobva ndabatwa nehasha dzisingaite, ndobva ndazoshanduka, ndobva ndatanga kufamba pamberi pake. But ndichifamba pamberi pake inini ndinenge ndiri kuno kuZimu, ndinenge ndichitofamba mukoma Nashi, ndinokwanisa kutongopinda murodhi ndotanga kufamba netsoka. Iye paanenge achifamba achienda kunoona muprofita uyo waanenge anzwa nezvake kuti muprofita iyeye anobatsira, neniwo kuno ndinenge ndichitofamba, ende ndinenge ndisingatombooni vision as if ndiri kufamba kunoku kuZimu. Ndinenge ndichitoona zvose zvinenge zvichiitika kuSouth Africa ikoko, kudzamara tazosvika pamuprofita ipapo. Saka ndinozoti kana tazosvika pamuprofita apo panenge paenda mwana wangu, inini manje ndinenge ndakamira pamberi pake mwana wangu ndichibloka, ndichiitira kuti muprofita iyeye asakwanisa kuona anything. Ende ndinobva ndazototanga kutokomunicata naye muprofita iyeye, ende ndinenge ndichitomuudza kuti zvose zvawakaita zvivi zvako zvose ndinozviziva, ende kana uchida kurwa neni chimbondizama masimba angu, because mweya uyu wandinoshandisa, mweya uyu une simba zvekuti ndinokwanisa kana kutoshanyira mapastors pamweya chaipo, kana vari pastor vekuti vanenge vambozama kuda kunamatira kana kubatsira mwana wangu, ndinobva ndatanga
vakatanga kupa pastors uya ma spiritual attack. Kune umwe pastor, so pastor uyu zvakaitika ndezvekuti mwana wangu uyu akati atanga kuenda kuchechi ikoko, pastor ava zvavaiita ndezvekuti vaiti vachiparidza vobva vatarisa mwana wangu, vachiparidza kudaro votarisa mwana wangu, because mumweya pane zvavainge vachifila. Havana zvavo simba pastor ava, because ivo zvavanongoita ndezvekuti vanongoparidza all about money, but panguva iyoyo pane rimwe simba rainge richizama kupinda mavari kuti ringe richizovashandisa kuti vakwanise kudzikinura mwana wangu. Saka pastor ava ndo pandakabva ndazotanga kuvashanyira manje ndichivapa ma spiritual attacks, ende ndakabva ndaziva kuti kana ndikagara ndava ataka kuma businesses avo vanobva vazosiyana nepfungwa idzo dzainge dzavapinda, pfungwa dzekuti vange vachizonamatira mwana wangu. Kana ukagara wapa munhu ma spiritual attacks pane mari yake, kunyange achizviti munhu anonamata, anobva asiyana nekunamata uko kwaanenge achiita. Ndakavapa pastor ava ma spiritual attacks kuzosvika vachizoregedza izvo zvavainge vachida kuita, but zvavainge vava kuita ndezvekuti vaingoti kana vakatarisa mwana wangu, so dzimwe nguva ndaitovaona vachitoparidza, but vaingomutarisa neziso riya rekuti handina simba rekuti ndinge ndichikubatsira, vobva vatanga zvavo kukontinya vachingoparidza all about prosperity. Inini mukomanashi kuti ndinge ndichizosvika apo pandiri muzuva ranhasi, zvakaitika mukoma ndezvekuti kuma 1990s uko nguva yacho iyoyo mukomanashi ndakabva ndazotorwa nababa vangu ndokubva ndazoendeswa kuHarare. Zvakaitika ndezvekuti baba vangu vainge vaine shamwari yavo iyi aiva munhu ainge aine mabhazi aya ekudhara ma-AVM. Saka mabhazi awa aiwanzo kutravela between Masvingo neHarare. Saka murume uyu ainge achiwirirana zvisingaiti nababa vangu. Akazoti umwe musi ainge auya ndokubva azotaura nababa vangu, then baba ndokubva vazomukumbira vakati ndinokumbirawo kuti unge uchitora mwana wangu uyu akwanise kunodzidzirawo izvi zvokukanika mabhazi ako, kuti akwanisewo kuzowana chekuti chinokwanisa kuzomuraramisa muupenyu hwake. Tariraone kuti mwana wangu uyu atoyaruka, atokura. Then murume uya ndokubva azoti it was fine. Murume uya akabva azoti nayewo ainge achida kuti ndinge ndichidzidzira mushando wemaoko, but mukomanashi ndakazoti ndichisvika paya panzvimbo paya ndakabva ndazoona kuti mamwe madhara ainge aripo vainge vasingatombondifariri zvachose. Vakatanga kundivenga mushure mekunge vaona kuti inini ndainge ndiri a slow learner. Vakabva vatanga kuti inini handimbofi ndakaita a good mechanic, but chavainge vasina kuziva ndechekuti ndiri munhu wekuti simba rangu zhinji neungwaru hwangu huri kumarketing. Musi zvakazoitika ndezvekuti bosi vakabva vazondidana kuoffice kwavo, vakabva vandibvunza kuti ko chii chainge chichiitika, why is it vamwe avo vandainge ndakabva navo kumusha, vamwe vacho vainge vava kutogona kutoita regular maintenance vari voga pasina kana masupervisor, but inini kunyange chipanera chaicho ndainge ndichiri kutodzidzira kuchibata. Saka vakabva vati iwewe wanyanyisa kuita mistakes, dzimwe nguva uri kusungirira maparts asiriwo pabhazi risiriro, dzimwe nguva maparts ari kungoita missing, ende iwewe unenge wamaisa panzvimbo dzisiri ridzo, apo paunenge warakidzwa kuti kana wasunungura pati yaunenge wasunungura unofanira kuti unge uchiigadzika pakati, chii chiri kuitika pauri. Then bosi vakabva vazoti zvikaramba zvakadai, unfortunately unofanira kuti unge uchitsvaka rimwe basa, kana kuti ndinobva ndanokudzosera zvangu kumusha. Mukomanashi pavakangoti ndinokudzorera kumusha, ndakabva ndati ndinokumbirawo kuti munge muchindipawo umwe mukana. Ndo pandakabva ndazopiwa imwe idea. Ndakaipiwa idea iyi neumwe mudhara uyo ainge achishandapo ipapo pagaraji ipapo, but mudhara uyu aiva munhu ainge achindifarira. Akabva azouya kwandiri akati iwewe pane imwe n'anga yekuti kana ndikaenda newe kwairi n'anga iyi inokwanisa kutokubatsira zvekutoti munhu wese ari pano pagaraji anobva atanga kukufarira, nekuti kana ndakakutarisa ndiri kuona kuti pawakabva kumusha pane munhu akakuganyira akabva azoisa mweya wemunhu akafa pauri, kuitira kuti kwose kwaunenge waenda munhu wose
ange achizongokuvenga, because mavengerwo auri kuitwa nevamwe vangu vandinoshanda navo havana patience newe, nekuda kwekuti pane mweya uri kufamba uri pamberi pako. So mukomanashi, inini nemurume uya takabva tazoenda kune n'anga yacho iyaya. N'anga iyi yainge ichitongogara zvayo mune kamwe one room. Takapinda muka one room kaya zvadaro mukomanashi, ndakabva ndazoudzwa kuti painge paine mweya wasekuru vangu avo vainge vakasoshaya kudhara. Sekuru vangu ava hanzi ndo vainge vachiti kwandiri, dzoka kumusha unge uchitarira guva rangu nekuti nguva yako haisati yakwana. Sekuru vangu ava ivo vainge vachida kuti neniwo ndinge ndichizoitawo zvekubatsira vanhu, ndinge ndichizoita n'anga. Saka ndo vaipota vachimira kumberi kwangu vachindipa minyama yose iyi. But inini mukoma, zvose izvozvo ndainge ndisingazvidi zvekuti ndinge ndichizoita zvoun'anga. Ndipo pandakabva ndazotaura nen'anga iya ndikabva ndati, ko kana kuri kunzi handidi kuti ndinge ndichizoita n'anga ndingapafambisa sei? N'anga iya yakabva yati painge pasina kana problem. N'anga iya ikabva yati, kana uchikwanisa kuti unge uchisacrifice one mwana wako, kana uchida kuzosacrifice first born yako. Panguva yacho iyoyo mukomanashi ndainge ndichiri mukomana wechidiki, saka pandakangonzi unozongosacrifice first born yako, izvo zvekuzonzi once wazvara mwana panozoitika bondi rekuti kana mwana iyeye ukazomukuvadzisa unozonzwa moyo wako uchirwadza. Ndainge ndisati ndava nethat experience. Zvino ndakabva ndazoti first born yangu yandichazvara ndo yandichazosacrifice. Ndakabva ndazosangana neumwe musikana uyo wandakazomitisa, uyo akazova amai vevana vangu. Musikana wangu uyu ndakati ndamumitisa, ndo patakabva tazodzokera kumba kwen'anga iyaya. Then n'anga yakazotipinza mumatare, ndokubva yazotiudza kuti mwana uyu ainge akatakurwa nemusikana wangu uyu ainge ari mwana musikana. Ende ndakabva ndatoziva kuti achindiudza zvose izvi ainge achida kutondizivisa kuti in the future ndaifanira kungogara ndichingorangarira kuti mhiko dzangu idzo dzandakaita naye, mhiko idzodzo handifanire kuti ndinge ndichizodziputsa. So mwana wangu uyu ndiye ariko kuSouth Africa. Mwana wangu dangwe rangu ndo ririko kuSouth Africa, ndo rinonditya moyo, ndo rinondirwadza mukomanashi. Mwana wangu akati achinozvarwa mukomanashi, ndokubva ndazoudzwa nen'anga iya kuti ndinge ndichizotenga mabhazi. Ndakabva ndazotenga mamwe mabhazi maviri. Mabhazi awa nanhasi uno achiri kungo-operata, ende mabhazi awa kashoma kuti ange achizowanikwa akastaka paside peroad even though ari maold model. N'anga iyi yakabva yanditi ndinofanira kuti ndinge ndichizoita bonde nemwana wangu. Zvinhu zvinondirwadza mukoma, because ndakabva ndazopinda nemwana wangu, ndakapinda naye mwana wangu uyu mubhazi rekutanga. Mabhazi awa ndainge ndakamapaka, rimwe riri pamberi rimwe riri kumashure. Mwana ndokubva ndamuti, handei ndinoda kunokurakidza mabhazi atengwa nababa vako. Ndakangobuda ndiri inini nemwana wangu, ndokubva taenda mukoma. Takati taenda kuya uko kwandainge ndakapaka mabhazi angu, ndokubva ndatanga ndapinda mubhazi rekutanga. Then ndikabva ndati kumwana wangu, ndokuda kuti unge uchibvisa nhumbi dzako. Mwana wangu akazobvisa nhumbi dzake, ndokubva ndazotanga kurara naye. Iye aitoenjoya kurara kwandainge ndichiita naye, because ndainge ndapiwa mushonga uya unoita kuti ropa remunhukadzi ringe richidziya zvekuti anzwe kuda kusangana nemunhurume. Ropa rake rainge richinyanyisa kupisa nekuti ndakamupa mushonga. Ropa rake rainge richinyanyisa kudziya nekuti ndainge ndamupa mishonga yakawandisisa. Ndokubva tatanga kuita bonde. Takaita bonde mukomanashi, inini nemwana wangu mubhazi rekutanga. Ndokubva tazoburuka, ndokubva tazoenda zvekare mubhazi rechinumber 2. Ende tichiita bonde kudaro, ndainge ndakagara padriver seat, iye ainge ari pamusoro pangu, ndichiita bonde naye mwana wangu. Zvinhu zvinondirwadza mukoma nanhasi, zvinhu izvi zvinondirwadza. Ende ndichiita bonde nemwana wangu, ndakaita bonde naye ari kumaperiods kwake. Amai vake kubva zvavakangoziva kuti mwana wedu ainge ava kutanga kutevera, vakabva vatanga kumumonita, sezvo tainge takaudzwa nen'anga iyi kuti tinge tichizadzikisa mhiko idzi zvaida kuti zvinge zvichizoitika mwana wangu uyu ari kumaperiods.
takatenga mabhazi awa mwana wangu paakangoenda kumaperiods, ende pandakatenga mabhazi awa asati apedza kutevera ndakabva ndazomutora ndokubva ndanoita bonde naye ariko kumaperiods ikoko. Zvinhu izvi nanhasi uno zvinondirwadza mukoma Nashe, ende ndakati ndapedza kuita bonde nemwana wangu handina kuzvipukuta, ndakangosiya ropa riripo pasikarudzi yangu ndokubva ndadzokera kumba. Ndakati ndadzokera kumba, iye mudzimai wangu ndiye akazotanga kusuka ropa riya iro rainge riri pasikarudzi yangu, nekuti tine imwe ndiro iyo yatainge takapiwa. Mudzimai wangu akazotora ndiro iyoyo ndokubva azoisa mvura mundiro imomo ndokubva azotanga kusuka sikarudzi yangu. Akasuka sikarudzi yangu ende takaudzwa kuti mvura iyoyo hataifanira kuti tinge tichirasa. Asi uno mvura iyi yakashandiswa nemudzimai wangu kusuka sikarudzi yangu, mvura iyoyo ichingorimo mundiro iyoyo. Mukoma Nashe, ndo mhiko dzangu idzi dzandakaitiswa. Mukoma, inini ndakatongoudzwa kuti ndinofanira kungoramba ndiri a small bus operator, handitendedzwi nemhiko dzangu kuti ndinge ndichiextenda business rangu. Ive dare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Vakabva vazotitumidzira zvekare rimwe voice note vakati, mukoma, mudzimai wangu akazoshayika mushure mekunge andibatsira kuita mhiko dzose idzi. Zvino iye mudzimai wangu akati afa. N'anga iyi yakabva yazoti mudzimai wangu ainge akasviba ende ainge asvibisa dzinza rake, saka ainge achida kuchenurwa. Saka iyo n'anga iyi yakanditi paya patainge tiri pamariro emudzimai wangu tichichema mudzimai wangu, takazoti zvino tava kuenda kumakuva, ndainge ndatotaurirana nedzimwe hama dzangu dzainge dziripo. Pane mvura iya iyo inoiswa mudhishi, imwe yacho inenge iri mubhaketi, kuti vanhu paya pamunenge mava kuzodzoka muchibva kumakuva munge muchizozvigezisa maoko enyu. Ndakangotaura nevamwe vazukuru vangu vaudza kuti mvura iyoyo handisi kuda kuti inge ichizoraswa, saka vakazotora mvura iyoyo. Mvura yacho mukoma ndakati ndazoipiwa ndokubva ndazoenda kumakuva. Ndakaenda kumakuva ndokubva tazotanga kumwaya. Takamwaya mvura iyoyo paguva remudzimai wangu. Zvose izvi ndainge ndichizviitira kuti ndinge ndichichenura guva remudzimai wangu. Ndakati ndabva mukuviga mudzimai wangu, mwana wangu ndo paakabva azongotiza ndokubva azoenda kuSouth Africa. Asi ariko kuSouth Africa ikoko ndinopota ndichimushanyira. Iye mwana wangu anoita aya amunoti mawet dreams, sezvo vanoita vanhukadzi, kuti kana akanyanyisa kufunga munhu waanenge achida anokwanisa kuzorota achiita bonde nemurume uya waanenge achida. But inini mukoma Nashe ndinotomushanyira mwana wangu uyo, ndinomushanyira physically, but zvinenge zvakamixana physically nespiritually. Ndinobva ndazopinda murumu umo maanenge ari ndobva ndatanga kuita bonde naye. Asi ndichiita bonde naye ndinenge ndakapfeka face yemurume uyo waanenge achichiva kana kuti murume waanenge achida. Zvinhu izvi zvakatanga kuitika apo paainge achiri kuno kuzimu. Bedroom rake nebedroom rangu riri padhuze nepadhuze, ose mabedroom awa ari upstairs. Zvandaiita ndezvekuti ndaitomuka physically ndobva ndapinda mubedroom remwana wangu, but door rake kunyangwe rakalokwa, inini ndaitongokaruka ndapinda mubedroom make. Ndaiti kana ndangopinda mubedroom make mwana wangu uyu, ndaibva ndapfeka face yeboyfriend, uyo boyfriend waanenge achidanana naye, ndobva ndatanga kuita bonde naye. Ende kana ndaita bonde naye ndopa ndaizokumura face iyoyo, obva azoona kuti ari kutoita bonde nababa vake. Ive dare ndo mamessages awo andakatumidzirwa achibva kuna mukoma vedu. Vakataura zvimwe zvinhu zvinotyisa, vakataura zvinhu zvakawandisisa, but ndazama nepose pandinogara napo kuti ndinge ndichikupai narration. Zvakangoma zvo vedu we.